Hi guys, zviri sei? Maswera zvakanaka here vana muchinhamora? Ndinga information kada kungoti ndingoshare nemi pamwewo nerimwe ramazuva mamwe vanoona kuti victim, saka kuona chinenge chakuwanawo kungosharewo nevamwe zvinoita kuti zviite zviri nani. This screen iro screen remota yangu iro, then apo pakakuwara apapo ndimadhamu angu akakuwara apapo. Nowadays matsotsi akauya nenew strategy during the night, vaakutema maskrini nematombo so that vakatema screen kodistracta drive, either anoona nemagirazi maziso otadza kuona kuti driver sei, kana kuti anogona kuvhunduka opanika oswevha oita tsaona ivo attack. This was yesterday around 11 p.m. along Seke Road.